Humwe ushamwari guys, mamero shamwari ya Mai Jeremiah Cynthia waenda kwa DJ Sparks ndokunotaura nyaya semnyaya kwa Mai Jeremiah patari kuti Mai Jeremiah vane mweya wechiJezebel uri mavari, ari kuti iye yanguva yekuti vamire pachokwadi vaudze murume wavo kuti havachadi. Ari kuratidza kuti anoziva imwe information yakanyanyisa kuwanda, but chatinofanira kuziva ndechekuti Cynthia uyu ari kuti iye ishamwari yaJMP haasi shamwari yaAshley. Ari kuti ushamwari hwavo hwakatanga pakuti iye anga ari under the wing of JMP aimubatsira kuita uDJ hwake hwaanonzi DJ Spin. So akaziva Ashley musoro mekunge atumira mukomana wake mapikicha akashama. Ndokubva mudzimai anga ari waJMP at the time akatora mapikicha aya akadana Spin ndokumuratidza kuti Mai Jeremiah ava Ashley uyu ndiye ari kudana nemurume wangu, ndoda kumuindisa viral. Musikana Cynthia akaedza by all means kuprotecta Mai Jeremiah who was then a girlfriend, then later on JMP akabva azongochuza Ashi over the wife. So ari kuti iye whatever she said ku court was because she was protecting JMP. She also wanted their marriage to work. It was nothing personal. Ari kuti zvakare dambudziko rakaitika nderekuti havana kugona kuita caucus before the event of going ku court. Vaifanira kusangana nemalawyer vawane briefing, asi musikana akangonopinda straight pakangonyorova pakadaro asina kudebriefiwa kuseri. Zvakazoita kuti nyaya yake neyaMai Jeremiah indosiyana mukoti, ndokubva nyaya yacho yangokandwa. Zviri kuratidza zvakare kuti akataurirana neloya ravakomana vari kufungidzirwa kuti maybe nenyaya yekuti musikana akanzi iye anoita zvemutoriro, maybe vakamupinda muhomwe since vakomana vari chiwandira kuintelligence ikoko, so maybe ndo zvakaitika. But anyway guys, we'd like to thank DJ Sparks for giving us a sober interview yanga ichiratidza kuti vabvumira munhu uyu kuti ataure zviri pamwoyo pake vari impartial, vasina kuseka-seka zvatakaona nezuro kwaDJ Ola. Remember, we are not comparing maDJ aya nekuti they are good at what they do umwe neumwe pandima yake, asi tiri kuti kuratidza humility, kuvawo munhu anofilira vamwe, compassion, empathy was very necessary. Saka Cynthia uyu wataura kuti Mai Jeremiah vakufanira kuita honest nemurume wavo, varegere chihule-hule, vabate basa ravo rekuziva kuti vane mhuri. Dzimwe shamwari guys ka, I think we need kuti tisefe zvimwe zvatinotaura nadzo, nekuti ukaregera munhu uchimuudza zvichinji ndosikaenzwa achiti beta shamwari yangu upfuure zvako, nekuti masikireti awinayo musi watinopedza ushamwari handifungi kuti zvinozombomira zvakanaka. Thank you guys so much for watching and please do leave your comments. Remember, hatisi kuti Mai Jeremiah vakabatwa kana kuti havana kubatwa, asi tiri kungoti ndo zviri kubuda munyaya yacho. Munogona kumanya kwaDJ Sparks munozvionera the whole interview. We just decided to summarize it for you. Good night. Kana kuta honest nemurume wake kuti so ABC has been happening, asa andichazvida, ndo marambira unoita spirit mweya wechibede achauda chibede chizve chihure.